mambo makukota ese. Inini ngati mdzimai wangu akarwara ndi papadwe mabota. Mdzimai wangu akarwara muna July. Arwara ndakazoenda kuna sekuru. Ndisvika ndataurira sekuru kuti mdzimai wangu asikuita musha asi achiri kufamba. Asi nyama dzake mwiri wake kudzikira. Ndobva ndaenda. Ndagara ndakadzokera kwewiki nehafu. Ndasvika ndabvunza mudzimai, "Wana sekuru wakambouya here?" Ndikanzi, "Hapana wakambouya apa." Sekuru zvakatida kutuma mbuya, wana mbuya wauya waone mudzimai wako. Hapana vanhu vakauya apa. Ndobva ndadzokera kwandandoshandira ndoviri. Ndobva ndazofonera wana mama. Ndikanzi, "Mwanangu, zvikunoku aina ndichazvigoniwa. Mudzimai wako ndatomutora kumba." Kumba kwangu. Ndakabva ikoko kuchitatu. Ndasvika ndaswera china ndataura mudzimai. Ndaenda naye kwamai guru kwatatoshandira. Ndasvika ndakagara ikoko tikambobatsirana pamatreatments. Mudzimai wangu airwadziwa nemakumbo. Makumbo aya nemusana aitema zvekuti aiyowera achibvudzozo rangu ratsimuka. Namai guru aenda vanoenda kwamarange kuchechi. Ndakasvika pakumboita matreatments ese tichitowa tichifukirisa asi zvinhu hazvina kudzoka kumashure pa. Ndakasvika kubva ndiri ikoko ndikaenda kumurapi. Akagara 2 weeks. Mudzimai wangu akasvika pakuti ndaanani. Inini masikati ndirwadziwa. Saka mbuya ari kundichengeta ari kuenda kumunda kwake ndizoshaya kutuma. Baba wachidai wanditora. Ndingamu ndiri kumba. Ndinogona kutumira vana kuindichengeta. Shuwa takaita sei ndikati ndachataura na mama wao wauya tonzwa kuti zvakadii. Mama akauya shuwa mbuya yanga kugara naye. Vandabva vataurana ndikanzi dai ambogara ndikati aina handimumanikidziba. Mudzimai wangu akauya nambuya vakaita chechi nevemunharaunda. Zvadaro ndakabva ndagara ndokwana sekuru hapana akauya pana tezva. Zuva rakudoka mumwe musi kuti ma5 ndio mwana akandidedza ndiri pamuzi. Kanzi baba hanzi mama weku kunoko. Ndakasimuka ndaenda pamba. Baba wacho ndarwadziwa. Ndakasimuka ndikati ndikaende nditaurire mama ndakandageza. Ndataura mama ndatochena ndatogeza. Vana mai ndakuenda kwana tezva. Masha ati ndarwadziwa. Ndakasimuka ma5 ndaenda. Ndasvika zuva radoka ndasvika pana sekuru anga pasina mwana ngwe. Ndakati sekuru nini ngatipinde mba. Ngati kwakanaka ndikati kuri right. Ndakumbira ndiro. Ndaisa musumo wangu mundiro. Ndataura mashoko angu. Ini sekuru urwere huko hwandikurira. Saka ndati titonere pamwe. Ndakabva ndasimuka ndadzoka ndikasvika kumba kuma 28. Shuro yangu ndakaenda ndiri wana tezva wakaona ndasvika kwadoka. Tichadzoka tese. Handidzoki kumba. Wakati chasara tironga pamwe wapo ba. Ndakadzoka ndega ndasvika kumba. Ndasvika wana mbuya wakazouya. Mangwana acho chachishanu. Wangosvikira namai guru wekwandaigara. Wachingona urwere wanga uripo. Masikati iwe wakagara paine mudzimai wangu. Mudzimai wangu akatanga kugomera. Akatanga kuchema akati baba wacho ndikurwadziwa. Dai wachaga munhu anondibatsira namatiri. Ini ndakaramba ndakagara pavharanda iwo wangu uripo wanga wari. Wakasvika pakuchemedzana wakadzi wana mbuya tu wakauya. Sisi wake nawangu mama. Wakadzikisa musodzi wese. Ini ndakasvika pakuchema wangu. Mudzimai wangu achigomera kuti ndikurwadziwa makumbo ako atsemuka. Ndakasvika pamunhu anga ndituma kuti ndonotora anamata jeke. Ndakasimuka ndibva ndaenda ndingochema. Ndasvika ndamona akabva andirambira akati aida kuenda kuchechi. Handizoendi. Mama akazoti vasvika vamukumbira ndobva kukwira. Ndisati ndinoona mama wacho. Ndipo ndakasvika itodza mama wenyu atopira nani nemurume wedu pana. Ndipo ndakasvika uri kupinda mumba. Murume akasvika abvatsanudza zvinhu zvake. Muprofiti akati ndikona pane mweya wemunhu wakafa. Uri kumutera. Uri kuti hazvina kufa zvakanaka. Koita mweya weurapi uri paari. Koita dzinza rake riri kumukana kuti dai auya kudzinza. Mari yake akaiwana. Ndikati ainowana tezvara ndowana sekuru. Ndokunhu kwakangokurira. Ndopakabvapirira matareyo yake. Tagara ndipo ndakabva ndangoonesa nana mbuya wabva wakundobuda sabva warara Friday. Wabva kuma kuenda Saturday kumba. Wabva waenda kumba kwawo. Ndabva ndandosara namai guru. Ndikati tiite sei? Mai guru akati dai machira yatemba. Kuti mai tiite sei? Pai dai vanondika machira baba wacho pamwe ndinopona ndiita right. Sure. Ndakasimuka inini. Saturday manheru yanga Friday masikati. Saturday manheru akabva arwadziwa futi pakati peusiku. Ndikamuka mumba pati 12. Baba wacho ndakudaidzire makesta auya ninamatiri. Ndakamboramba ndakarara. Varamba achingodaro saka zvauri vandiregera ndiite sei. Shuwa ndakamuka. Vandafamba ndakwenda ndataurira mama. Mama ndataurira naye kumba ndataurira baba. Baba vamutsvana mama mukaenderedze mwana. Baba akanonoka. Ndakaenda ndega akazoisvika ndapo. Ndasvika ndamukumbira mudzimai wangu arwara. Ndikumbira mumbuye mubatsira atenda kudaidzire munhu ava ndibatsira. Shuwa anonamata masowe. Takasimuka tese ikoko. Vataenda kumba kwangu. Vasvika vanamatira. Vataura tsanangudzo dzake dzakataura. Wejeki akataura machira akataura jira regirini. Nejira rewhite piece half meter. Irregular 2 meters. Meter effect. Uye half meter ere white ne half meter red ne pakatwa ne high ne
zvichimera toti zorodze mhepo iri apa mudzimai wako aite right tozoita zvikaitwa pamberi ndakanhambe zvakanaka uyu ndipata pakauya wechechi ndipo akabvaita munamato wake abata mudzimai wako kirozi yake yako mudzimai wako yaitobotaura nendimi chero kana vadaidzisa dzimwe nhau pamba ndotaisoti shuwa zvinhu zvikuitika zvadaro ndipo akati kirozi yake yakure saka dauti tinyenge tidaidze kirozi yake wepadhuze ndobva ataura munamato yake akati apa akajira rewaiti raanosunga nehari nemaswiti akasangana-sangana shuwa takaita saizvozvo mudzimai wangu bvangu dabo wachitenga ini ndinopora ndakamukasira dhebha ndaenda kuhau ndatenga zvinhu zvozvo vandaya nazvo iswe mati adzokera mukomana yako wekujeke vanaenda pamba pake makuseni kana shamwari ndauya zvinhu zvandakatenga akanditi izvi zvinhu zvinoda pane wekumba kwevukadzi wanasuna ndakati inini izvozvo handigoni vanandinzodare iri nderekuti ndirapise mukadzi wangu aite right ndipo ndakabva ndaperera vandandisiya zvinhu zvozvo zviri mumba ndatopinda mumba ndasvika ndataurira vabereki zvataura kwazi hatigoni pakushandira zvinhu izvi pasina wawe kumba kwacho ndakabva ndatongoregedza zvadaro mukadzi wangu vabvangu ramba achirwara ndafonana namukoma ugorero kuno kwausi mukoma akasvika pakufonana natezvara akandiratidza $10 wataura namuzwana nako wakaita vakati ndatisangana kwamabota chipiri manheru shuwa mukoma akabva uya chipiri chacho masikati vatatorara vanasekuru vana kuzokwanisa kuuya kufuma chitatu mukoma akati isu achagare panapa iwe pamwe hambai nemukadzi tosvikira kuchipatara tobva tamboendesa kupi kuyu kwautaura kuti ndikwakuda kuenda kumuranga shuwa takasunga pamba vanaenda kuprivate rasvika vabaiwa majekiseni ake 4 mukadzi anga asochadya baite kati asvika anorutsa akabayiwa 4 muzvizhwa ekunyaradza marwadzo 100 muruoko ndorakanzi ndirotei anyaradze kurutsa zvadaro vana sekuru vakafona vandaenda nefoni pane mukadzi 3 mamitsi cool ndikati auna sekuru arifona avati ababa vachisiyana naye ndakaitsvika foni ndaidinga isingadai mukoma ndiye azofonewa vabvunzana sekuru kuti muripi akati undibvunza kuti ndiripi ini ndakati ndatisangana kwamabota saka iyo zviri undibvunza kuti uripi sei isu tatoa kwamurara takutoenda kwatakwenda wakasara wakati vadasimukasi vadaenda kuhau ndokuti anotanga enda kuchipatara abva azoya kuma11 ndipo akasvika vazibvadzisa mukadzi wangu tasimuka vadaenda kuchipatara na12 vadasvika vadaitwa zvatakaita kusvika mukadzi avanzi ndokuti akati mukadzi wako ari kupera ropa mumwiri saka kufanira ndoredziwa ropa ini ndakabva ndaramba akati kana ukaramba hako mudzimai wako uchazodzokera naye asogona kutsika shuwa takaita saizvozvo vataenda kusvika muchipatara vanyorwa kusvika vanzi ada kupiwa mupende ndipo pakasvika vana sekuru ndaizwa background nyaya yakuteteyo ndeyekuti wanatezvarora mogona macho right ndizvozvo ndo nyaya yakuti ndizvozvo background ndaizwa chichitaurira kuti wanatezvarora mogona zvadaro wanatezvara mudzimai ashaya wakabva waenda vandati musumo ngaiende wakabva wati isusu musumo hatitambiripa pauda machira mwana akafona ndikati machira ine handinako abva adzokera kumba pasvika vataura navo vakati 300 machira ayo wakazi neyo jeke tenga saka ndo machira atiri kudayo yayo mwana ndipaka vadzokera mba vafona vati ne$300 so vati amukoma ndadzokera mutete waramba utambiwa kwazi nyaya makaita iyi kwasha akatituka kuhauna saka isi toda $100 yana mbuya ne$200 yana sekuru ndipodakati tora $100 nyumba wotaura nababa wako pa $200 woenda unobhadhara vadzokera ndikwasvika vadzi apakuda machira indipodakati machira hakuna wabva wadzokera musosha wabva machira anga ari kumba ini ndakanga kuti hakuna machira sekuti ana uzonga ashanda ndo mukomana paka vadzokera vazvatadza kutoitika musi wacho kutambiwa mutete mangwana chimba wakamukira wabva wachienda kodi ikoko wasvika wabhadhara $300 aya nemachira aya ndipo wabva wapiwa wakatambiwa mutete wavo wabva wachidzokera kumba zvadaro ndipodakatatoa process kuti tiite vatandoita vatatora munhu vatadzika kumusha namai amvuri wanga ariko kuti vatandomutora vatadzika naye tasvika kumba tandopinda muzvirango wakabva watadza kupinda mumba watisati tipinda mumba wakatakwira pamusoro pedzimba wakati isusu toda kuti tizwe nawo machira wakatanga kukura watawana mai isusu toda $100 wana baba toda $200 tabhadhara futi mari iyoyo $300 ikaita $600 ndipo wakati ngatisimuke tendonopinda mumba ndikatasimuka vatadzika pamukova wana vapinda mumba vandabatwa maoko navanhu vesheche ndipo ndakabva naona namai guru wandaigara nayo ndikati mai guru zvinhu zvataita zvemunamato izvi handina kuziva kuti imi makataura nachisa hazvina simba onai kunhu zvekwa zvaakuenda kundisvitsa pandaakuenda kunokuidzwa mai guru ndakandamubva ndaenda pavharanda yangu rekisheni mai guru ndakati kwanini mati ndakatena ndakatarisa kwaangari handina kuedza ndakataura mai guru akabva mutaura hanzve dzangu bvaindibulokati kumamira vandatonyarara handina kuedza ndakataura handandoinamira pachoo zvadaro vatatorara vatatanga kufambisa process yekusuma vana sekuru vasaenda program yedu yapera vanabhadhira mari yangu kusvika pa $710 vatatorara kusvika taenda pese pekuti hembe dziri kuiwa mangwana
iwe kwasha kuti umbosinzire pawakasirira ndikati munondipa wiki ndinokwanisa kugaisa mari yekuti ngatumakwesha mai toita zvakanaka tatopedza patarara mangwana kusina pamusa munhu abva enda unochengeta tatadzokera mumba pakugara zviziva zvatowagaiswa mukicheni ndo pakazomuka nawe kuzi maiguru ane mashoko munhu wacho atotata wachengeta wana ane mashoko maiguru akauya padhoo akati ine paonini akauya ainditi maiguru zvinhu zvamaita bamunanga dandinera hatina kupiwa mukana kuti takatambudzana mashoko ba nezvazvipesi yange aripo papo vanangonyarara vandati handizvizivi ndopakadaidzwa sachimuswe munext door akauya ndikanzi ashuwa baba washi akadzokera taonera maiguru vangoti saka isusu ngobudai panze takambogara timukisheni kwazisu hatipe mutombo pakudai nhau yekuti iwe uri waenda kuna maiguru kuti wakamafumura gure rekuti munamato wakaitwawo ndo wauraya munhu indipo takati vataramba takambogarayo mabota mumba imomo ndipakuzisu hatina tinoronga baimi budai kunze nekuti kicheni ndee kada kuda kunze kwamabota take wataonesana vatachidzokera tati panze ndipo kazoti next gopa pana sabhuku ere wakaisa sabhuku apa hapana waiko secretary sabhuku kuti ati isusu wanenge waenda ndipo kazomutsvaka vauya naye secretary akauya kwatativi kanzi handiripiwamba tachidzokera mumba ikani secretary yoita kuti unyore maminutes secretary akati maminutes handinyoriba nokuti handina kupiwa task ina sabhuku ba saka handigoni kwandite zvinhu ngokona zvino wakabva wati izvi ndatichakowiba tichasangana nato 10 December nokuti iwewe dhiri vautaura rekuti wafumura dhiri iwewe pamunamato wakaita ndio wakauraya mwana wewe ini ndakarambira nazvo ngati akwete munamato andaita mudzimai wangu aiona aitaura saka kwamunitaura ndakauraya munhu ini nikoko kwandiko ndipo wakabva wangosimudzana wabva wangobuda wabva warama wabva watorara waenda kudzimba dzavo zvadaro ndipo takabva tangogara havana kuzodzokera kuyako kuti tiite zvimezvi ndo paitinotaura pandapera makazombotaura futi here ndakabva ndasimuka ndaisa nhau kuchechi hawana tezvara wabva wafonerwa nedisciplinary court nekuchechi wakawaramba kuuya wakati sanditongwe nechechi ba pezvemushanini ndokuni kwatakaenda kuti tiyananisi but iyende singati chechi kuchechi lopinda ba zvakaenda kunoita ndezvekuti iwo ndo watungamiri wedu wemusheshi so ndakavapa mutoro kuti nini ndodambudzwa ninavo kobva kwachita chechi ndakaipa mutoro kuti ndine urwere hapana munhu akauya saka ndakabva ndaenda pakuti inini nhau yako ndiwira ndekuti wazobatsirwa mwana wedu kuchechi isiri yenyumba ndo pandakaita kuti nhau yangu ikaenda kuchechi ndinogona kubatsirisa iwe unopinda chechi mugodi wanatezvara unopinda chechi mugodi inoenda kliniki inoenda mbuya wandakaendera inini machira kuchechi mugodi inoita machira mugodi haishandisi machira saka machira mamurukade anga yakudarakisa mudzimai wangu marwadziro anga ari kuita ndipo akati iwe baba wachida vatedza zvinhu izvi umwe ndingapora alright tezvara chidoko simukai tezvara sei munokamba kuona matadzi mwana wenyu musoro imambo mutasa dare rese yose wakatitenderedza nezvanye ikwanyazuna inoizwa Isaac Nyazuna ndichapika miko kuti zvese zvatichataura muno pasi pedare ramambo mutasa ndezvechokwadi pamberi paMwari kana pane pandinenge ndadarikira ndinofanira kubatwa nemhosva azvita sei embe tata paprocess yekuti watogona asi pakaita zvinukwa zvakangomuka instant tisaita pakabata saka zvakaitika ndichataurirwawo ndo mazuva apatawa zvemari saka zvakaitika ndezvekuti murwere airwara asi zvaairwara mukwasha nguva zhinji anga ari stable asingadi kuti arispecta unatezvara zvizhinji aingozviitira ukamubvunza anotaura kuti mukadzi ndewangu saka taingoti aita saka zvadaro nyaya hombe yanyanya kuitika ndezvekuti mai wanyakufa unorwara mune mental illness uye mwana uyu waakaroora baba wake hatimuzivi kubva iri nhumbu munhu iyo taitomutsvaga kuti ari kumitisa hanzvadzi yedu inorwara nepfungwa isingambozivi kuti kupi ndekupi saka zvadaro
uyo akakwanisa kuroora muzukuru wedu nokuba aine 15 years under age. Akazotora mumusha mwedu atova nhumbu vatangoti wewo ndo zviripo zvadaro topfuura mberi. Saka parwara muzukuru wedu wanambuya takawatuma musumo wasvika parwari wobva wasvika in short ndokwakauti waripo nemachira zvingotaurwawo waripo so hatinavo watuma kuti endai tingaswera saka uri kugowa nhumbi dzemwana wenyu vatakaregera kugowa nhumbi isusu ndepekuti patakanga tapedza matare aya emachira aya takanga tatopedza pakazoita amwe machira anga akahwandiswa hatina kumboudwa nezvavovo. Saka sisi wemufi ndiye akazoti wana sekuru ndiri kuona sekunge zvisina kupera pane zvandiruzwa pandiri ndikaenda ndakadaro zvinogona kuzondinetsa ndoba takabva tatitaura ndobva ataura ndauya kuona munin'ina wangu pakadaidzwa munhu akauya panapa ndowana mabota munhu uyo ari apa ina ndakagara pavharana nine kamwana kanyakufa akabva araisa hari mumusoro nemaswiti nechimera mumusoro mwemurwere akatenderedzwa ndobva atanga kuita zvaakaita opwanya hari onamatira jira rakati jira iri ndiro atanga achimuchengeta uyo ari kungozwawo semunhu ashanya zvadaro apwanya hari wakabva wakanda dira nemvura ine chimera then okanda maswiti zvikazvinonga emaswiti wanhonga maswiti zvikaziridzai mhururu wachitenderera murwere. Saka zvadaro hawana kana kupotizisa kuti ndozvabatwa kuno uyai kuno kune dare riri kuno tikati rizeni yacho yanga iri yeuzaya azi wakati pane un'anga unoda kubviswa about chiite chiprofita apa pamurwere apa pane un'anga unoda kubviswa kuti chiise chiprofita tikati ho zvakanaka. Saka wadaro wadya paswiti wobva wapembera waridza mhururu murwere uyu wakava kungorapiswa kwese kuzvi zvaita nyaya iyi hatina kuizwa takaizwira parufu mutumbi uri mumba tikati ndizomakaita sei maitisvitsira imimi pane pane atakuda kusvika imeno mambo tinganibatsira padiki sei maanotisvitsira tobva taita zvatakaita nawo tobva tati orit tazvizwa ndopatiri patapinda mumba tobva taita tumatare tare tunoitwawo nevamwe musumo tobva tapedza patoti tapedza mangwana todawo kugwa hembe papatinotakati. Saka sisi wemufi ari kubuda padhoo mukwasha akakunga chibhakera chekuda kurowa sisi wemufi kuda kukurowa kufumura gure wafumura gure nei ndoda kukurowa. Saka muzukuru kuchayana kuwanhu tu zvibhakera kwekufumura magure avo ari tu zvazvinei nekugowa hembe dzeidzamutoziva imi mapindira nyaya iyi maipindira kai ndimi makachaiwa chibhakera wakachaiwa kana ndimi makakungirwa chibhakera inotongwa yaparwa anganya nyaya haitongwi baba mbo isina kubarwa nyaya inotongwa yaparwa hapana munhu akachaiwa apa munotaura muruti he attempted to imiwo matomisa process just because munhu aatempta ende chiripo ndechekuti makazomboyeswa kubvunza here secret between baba mukuru wewanababa munini gure ravo waita 1-2 igure remachira yatataura saka tisati kuti imi gure remachira ranga riinei nemi iye sisi uyu aakutanga kutaura nhasi nekuti munhu afa kuti pane machira izvo munhu ari mupenyu akadii kutaura kuti anobva kumudziriri kuitwa remachira wai akamirira kufa kwemunhu dai uyo anga asina kufa angada kuzokutaurei dai akapona nemaswiti maswiti akazarwa musoro nemaswiti nenjera dai akapona iruti nhasi akambona nyaya chekutaura kuti kambo tumwe tikashoka ndaziva kuti mambadharisa 300 mapedza mauya futi mukati tipindumba mambadharisa kuti imwe 300 mapedza mukati wakwasina kusvika patinoda kuroora 710 abhadhara tipei tokuka 1 week ichadai kufa kwemunhu hamukushandisi kuti muite mari nerufunu handini mufi kana afaka imi hamfani umurwira pene iye kana asina kufa zvakanaka ndiyo unofanira kurweka saka ndimi mungamurwira kuti hatiti zvakati iye kana akagutsikana akane zvakaitika munoziva sei lazimuzukuru mushamiri
mari dzamaito nezvimwe zviri Makatambira mari iroro. Rora makatambira nini? mabati akabuda nhasi Makatambira rora. Rora makatambira mati munhu atimuzivi mwana wemupengo. Saka makatambira rora. Asi mwabva kuti kutotsvaga munhu iyeyo akamitisa mai mupengo. Ndizvo mataura kuti muri kutotsvaga munhu akamitisa mai mupengo. Asi mombosiyai kutsvaga munhu akamitisa mai mupengo. Mangoya mari yekurodza mwana wake mupengo. Mapedza mupengo uya mwana uya wafa muchadogwa hembe dzake. Asi rora rake makatambira musima waridzi kutambira rora. Rora risiri nyumba ndaba mune imwe mhosva futi mutori nemhosva zvokuti ndikatofunga zvakanaka munokwanisa kutopisa munhu kurodza mwana at under age. How come you received mari minor? You know kuti mwana asina 18 years munozviziva, but makatambira mari yake imi. Kunyika yeZimbabwe mune mhosva. Mune mhosva bambo yekurodza mwana ari below the age of 18. Because mutemo unoti arora nearodza mhosva yavo yakafanana. Makatambira mari knowing very well kuti mwana ari 15 years. But for the love of money mukati mwana uyu ngaende zvakadaro zvichida mari. Mapedza mauto arora under age yo makumuponda mukangofunga 300 mautotora 300 mukangofunga 300 mautotora 300 pamandofungira mari makuda mari. Saka ndauchizvibvunza mai ndakagara panapa kuti chakaisa kuuraya mwana uyu chii. Uye ndazva murume kuti wakaenda kuchipatara kazi mwana ane ropa zvo izvo vakazi mune ropa shoma mwana rakawedzerwa here ropa rakawedzerwa angaine mwana here. Ndine wana 5 ine mudzimai wangu 5 kamukacho kadoko kane gore neviri. iwe uri musunga uzive wakarora mwana ane 15 mese munokona kuvanika mese kona munhu kweva munhu wacho munozviziva kuti mune mhosva muri kuitisa wana 5 munhu ari under age. akachakani makore mamwe ane 33 goni ine 18 ine 17 angira form 4. nyaya yenyu pamaponera kazivi kuti munhu wacho akafa. Dai munhu anga ari upenyu nhasi mamusikazokumba. Hakuna izvozvo mwana ane below the age of 18 haarorwi haamitiswi. Izvozvo kutongodanana naye ari under the age of 18 15 under age of 18 kutongodanana naye yamhosva. Ndikuona yangu wakomana hana dzenyu dzarova siyai wana. Iye wasikana wacho murumhanyirei hari ndei murumhanyirei Sabatina zvinonaka hazviperi pamupenyu. Uchandova wakazvarwa zviri zvinonaka zviriyo ukararama upenyu hwako zvinonaka zviriyo uchandofa ukazvisiya zvinonaka zviriyo ende wachandosara wachisara chinonakirwa badzi iwo wafa. Saka chekumhanyira chii? Mwari akataura kuti uchazvarwa uchakura uchafa. Andizvo. Saka ndifekite kuti akakwanisa kuti aise upenyu in categories. Upenyu wakaiswa in about 3-4 categories. Yeumwana, neyeusikana, neyeumai, neyeuchemberi, neyekufa. Saka you will never run away from them.
izvozvi zvauri parapa ndiri kuona afanira uyu ane heti uri kutambidza chigubhu unozani ani nokutenda zvauri ndikasangana newe after 8 years from now ndikasangana newe after 8 years from now ndokwanisa kutokutadza ini ndinokwanisa kutokutadzawo nekuti mwari ndizvakaita sei ndozvakasika because unongowabva mwauri imomo waamune imwe chii stage because stage yauri kubva izvochenda wakuenda mustage yeresponsibility. You have to be responsible for everything that you do. Waamai wakufanira kuona kuti mwana apfeka here munapukini, madhodho emwana abviswa here, mwana aya here poriji. Iwewe wacho murume tii wamwa here, wageza here, waenda here kubasa. Iwewe wacho waenda here kubasa. Chikafu mumba chirimwe here. Wopfuura futi stage iyoyo wosvika pekuti wazukuru wakuti mbuya wadya here, mbuya wageza here, mbuya wamwa here mapirizi. Wobva wapfuura futi imomo wobva wazi mbuya wafa. Uchipfuura imomo wobva wazi mbuya uri kupfuka haanofa zvakanaka. Ndiyo cycle yeupenyu. Saka ichinzi kana uri pauri ipapo make the best of that time iyoyo pauri ipapo. Because pamuri mese wakawanda wenyu muri age group yatutaura iyo kuti ndiyo age iri kufanira kunge protector, right? Yatiri kufanira kuprotecta kuti tione kuti hapana chakashata chinokuitira pamuri ende mimo hapana chakashata chakunofanira kuita. Because maakuenda age yatakuti maawana kufunga wanoendesa nyika kuvi mberi. If you mess up now, chibva wadza kuti wabva mess up kuwamai wakanaka, waita mess up wachembere yakanaka, nerufu rwako ini chandoziva ukaona life yako pamwe, ukaona waita udofu hadisi unonorora futi muudofu, wobva wakurira muchi muudofu, wobva wachemberera muchi muudofu, wobva wafira muudofo, wobva unonzi kuti sei womuka zvechipoko muudofo, zvese zvako zvinge zvazveudofo. Truly you need to avoid zvinhu izvozvo woita zvinhu nenguva. Saka imi zvinhu zvamuita there is no need yekuti mungoswera muita zvamuita zvokudai yekugwa hembe dzemufi wamunoziva wamakajikira zvinhu zvake handisi chakuti mutadze kuti hembe dzake idzi dzirambe dzingati gowe dziende chii nyaya yekuti anzi baba uninandisana pamukuru zvinei nemiwana tezvara ive kane wakarona kana iri nyaya yemadzimachi yemachira yemutaura. Kana machira akanetsa haasi kunetsa imimi, ari kunetsa murume uyu nasisi wacho wari tugozi ndo wari kuziya dhiri remachira. Imimi zvamunoita muita sei munongonogova mbasha dzenyu minus chii machira. Machira yekusvikira mapiwa explanation yekuti machira ndei ndo muchazoinvolva munyaya dzemachira kana masumwa. Asi izvozvi itai zvamusina kusumwa, zvamagara muita, zvamakatendera kuti zvamuri kuita. Because inini iye machira pachirungu anoti muruti painonzi an ostensible reason. Ostensible reason ndekuti murundoti paka reason ndomutika reason, asi reason chaiyo munani. Ndozvamakaita maakupa nyaya yemachira kuti ndiyo yatitadzisa kuita sei kugowa hembe andika ndiyo ostensible reason. Asi nyaya yenyu ndeyekuti tsaiga muri kuda mari kune mukwambo kana kuti maakudya machira yekuti mukaagowa anoenda nani. Pane zvakawanda zvamaakudya. Alright. Aya machira emurumbuzi wacho amurumbuzi wacho aripi? Ndoda kubvindipindurei machira yamurumbuzi wacho amboripi? sekurupindurai machira zvotinotuma zvichahwandisa zvakurisa
isusu hatichazivi angari atati arikumbuzi wacho ari aya nemaswitsi ndo imwe seti amwacho amwacho ari ese takati pisai aiwa wamakati apise ndiani ana mkwasha akusei muti mukwasha apise zvizvenyu mochiti mukwasha pisa machira anditi asi munhu ada kushaiwa chibhakera moti tavatamira zvese nekuti munhu ada kushaiwa chibhakera babu torai machira enyu babu mupise nekuti ndimakayarora nemwana wa amurambi machira emwana asi makaya mari yake kana mwana kuti mukwasha adi apise machira ayo andika dzorerai mari yake yakabhadhara because hamusi kuziva rudzi rwemwana alright nhasi uno mwana wakafa maziva rudzi rwake muruda kudini akamani murutsvaga rudzi rwake mukaruziva nhasi rudzi rwake muda kudini unompangidza mukwasha wake mupangidza mukwasha mavadini mamurakidza mukwasha wacho right ndiye akakarora mwana wenyu then what iwo tipinda mumusha mwedu kunorora aiwa munhu chitsotsi chavo chitsotsi chavo chiri mai hazi zvakanaka akamitiswa asi haana kurora saka ava varume vamatsotsi wakaenda kotora rora raiswa kumwana kuti ndo rora rakukavha ramai saka zvava kuti mai mwana arora chii mai wake saka iwo wakutora mai kuti iwewe murume uyu unofanira kupinda futi murora rechipiri rekuchiti achibhadhare waridzi wemwana ndiko zichiripoka kana imi mukaidentifya hama dzezvara wake chaichai kana musiri kukwanisa kumuita handover rora ramamadi matora it means kuti uyu anofanira kubhadhara futi rimwe chii rora funga kwakwe isiripo kutanga randichiti tikawana mukwasha akamitisa mwana wedu tinompangidza mukwasha wake iye mukwasha iyeye ochipinda mumusha mwedu apinda mumusha mwedu tamupangidza tomupa mutete watakapiwa nana makota kuti mwana wenyu akarohwa neapo mutete wenyu uyu otangira ikupa uyu wakafarire mukadzi 7 October. Saka ita mavakurumidza kunetsa kana 2 weeks down the line mamagara muchimuwirana here vanhu kuchopchopi yamaitaka yekuti 7 mauita munhu 7 October nhasi matomudari kutaura kuti unoona pakuwa hembe it's less than 2 weeks akurohwaraurora mukati iyo ndikugara mushedi newana mwana ndinokugara nembo ini ndikutika chabva chainyamutivakabva saka mukichina tisitobikira mumba tirikugara panze newana saka ndopanga ndiremera nemhuri yandinayo sunga iwo rugara panze ndinasei izvo zvakasiwa mukicheni zvemufi zvakangoti mbanda pasitovu nesitovu yakadzoka saka ndakaona makaremaaikende vakakusiwa zvakadaro wakabva ngokuda kwaii saka iwo wakati chii chavari kuda kuti vagohera havana kutaura sekurude wakati saina kuti iwe ndiwo wakaura ndibva ndaramba wakabva andosimuka kuti ambai unonzi wakauraya pakudii zviruzikwa ime kula kuti d ndo pakabvira shona yacheko mekunoje uripo mainosunga kumbogareka yababa munhu mabota nasekuru wangu unokona ini zvadoka zichifu nhau iyi hamusadzokerere baba ndiri renyu nababa munini riri pano ndiri ramakamangara kuna nababa nyaya ndakataura kuna nyazu inyaya yemachira aya nehana ndozvatakataura saka patakangataura tiri warambopinda kumba takaungana zvagadziswa takatoti zvatodini zvatopera patachifamba udzika kuya pano saka pakabaita nhongo ndimhoresa tibate moko ndakandobereka kamwana kabamuifuka saka patamira pasaiti saka akabva tabakoshoshori pa saka anzatiri pakwamina akabva atodzika vatodzinga jaketi nemhanda andinayo vatouya patatomira takatodai saka kumira kwatakaita
akabva nomusana bvatina munhu matambudziko nemunhu kutandina zvatokufura mini vatofamba kuenda madhoo rake pakicheni zveitwa wakangopinda kai mukicheni saka wakafamba kubva step mbiri kudai vakati akapinza maoko mukati maiguizva maita musiraiti veni ndikati mati vatofamba kutoenda makati mukuti zvandaita hazviiti basei inini ndoti mufi arege kuzondurira kwandiri ini kuti sei sisi musinobudisa zvinhu zvangu vai pachena Chibhakera munombotaura sisi musahwandeba taurai chokwadi tikuona iyi taurai chokwadi mirai sisi mati wana baba waramba kupinda mumba wari kunze imi ubva mazotaura nyaya chii yehari nemaswiti nenjera nechii nemachira uyu ndobva zibhadhara 300 pandakataura izvi hapana kubviswa 300 hapana handika mapedza izvo wana mabobvati haitokei zvakanga zvatopera zvikazika tichipinde pai mukicheni saka imimi uyu pakati zvamaita maikuru zvakadini zvamaita handina kuzvifarira apa akabva afamba kuenda padhoo saka izvozvo ataurakuenda padhoo ndo pakachizoti stepid 1 2 kudzoka kwandiri ini ndakangomira panda ndakandomira akuratidza kuuya kuti utoya akatokoka uda kudini udhiri hausi kubuda patuda kuburitsa ndiboti maikuru buritsai nyaya yamataura makataura nyaya iyi kakunana baba vana baba vangu vakuvhisiwa vana baba vakazitsokei ngatitipinde mumba tigoe chii pakusuru anga ari manheru asvika mutumbi ivo aka ari manheru asvika asi imimi kwesina yangu zvabere kwesina yangu iri kuti vana baba ndimama vataurira saka imimi chachazogumburisa futi vana baba chii imi mama taudza kudhara kuti pane nyaya yenjera nemachira nechii zvese zvekuti ndovamukura zoti hamemuzamaita mandiratiri zvazviine nana baba futi inini chakaita kuti nditaure munhu ari kutodzokera akuenda kudokuya kutaundinera zvekuti akatobatwa nditete turiina watete padhoo bata baba washusadaro baba washusadaro newamwari mwanga waripo neavo wakatobata watomubata bamuni wangu yandakangomira Jira mama ngarari rechiaireka pamwe chibosi kuya muruti nyingi akakuti wakanya jira ni akati deki akamunya kudase taura jira ndo kutsaka jiri ini mimi wangu vara kangani pakauya muprofiti wejide sekutana ngakaita bamuni profiti vasvika vamunamatira vataura mahari mbiri dzakadiwa nenjera nechipanga ire chimwe chakaitida chibakatwa nemachira machira yamhando dzacho anga ari mangani 4 vauya vamunamatira vaibva zvaenda shuwa kodini kotengwa bvazvauya chakamisa kuti vanhu asamunamatireva wakabvaenda pamuti ndatenga kwasi zviti kuti timushange nenhau yekuti pakuda vanhu wepi chero dai pane munhu 1 wekwanyazuna taibva tadini tamushanga zvandogara zvakandodini zvakandoda ndiripo ndaenda kuona muningi nangu pamama nditokwanyazuna mati ndandatoenda kuona murwero izwai maikuru kana mutaura nawo nyaya dzifambi zvakanaka imi mukataura chokwadi ndokuti nyaya ifambi zvakanaka mukaita kunga muda kunyepa imi ndimuri pasenda pekukanisa vanhu kuti process iyi iite sei isaitwe imi ndimi musina rinorara seri kwehouse kwedoor mune makuhwa enyu ndiye akanganisa makuhwa enyu ndiwo akanganisa because hatichazuri pamakadzoka muri baba munini anga akakutarisai akafuta zvibhagera akapfumba zvibhagera kuti pamakadzoka kuhama dzenyu vana sekuru makandosvika muchitaura nyaya yekufumba zvibhagera badzi here kana kuti mune zvimwe zvamakawedzera
because wona sekuru wangamuchinji decision yako nenyaya kuti mimi waya kuti mauni ngada undichaya muri mukazwa koto chine decision bambo taureva mimi mukova so nakamira pamberi pa apa tiri apa ndechekudai awa vanhu ino John Goro uyu mukwata akarora kwagoro uyu muzukuru uyu mai wake ihanzvadzi yangu right iri pamberi penyaya idzodzi vanhu ava uyu unopinda mugodi achipinda mugodi uyu unoti kwazi hakuna munhu unoenda kupi kuchipatara mwana wedu isiso akafa dumbu rakadai achiti hauendi diva kuchipatara ndakasvika inini pachipatara musi wanga warwara mukadzi wouyu ndikaonana nemanesi nadhokota ndikati nditaurireiwo dambudziko rei remunhu kurwara kwake dhokota akati munhu haana ropava saka tambomupa mapainzi mairi kwasara hwari ekuti timupe ende marizauti ake haasati adiniva haasati abudaba kuti tione dambudziko racho uyu mukwasha uyu akati ndoda kuti muzukuru wangu abude muchipatara ndiendese komurapisepi kuchechi kwedu akasaina matsamba muchipatara dhokota akati kana munhu wenyu akarwarisisa muinaye mamutora panapa tisati apedza kumubatsira musadzoke futi pano achitaurirwa zvako akasaina matsamba kuti munhu wake abude vakabudisa muzukuru wake wakapinda umotika kwenda naye kwamutare kwenda komudini kudzita kwenda komisa pachechi yenyu yamugoti iye munhu haana ropa saka hatizivo here kuti chechi inotutsira ropa Ramambo mtasi ndamirawo pamberi panapa ndinzoni azuna pepa ndo sinzoro kwa nyazuna klepa tu ndasimukira pane nyaya yanga chitaurwa na mabasa goro wagara pasa kuchipatara kwakaenda muzukuru wedu achirapa inini ndaiti ndatogara padhuze nepahospital pachipa every visit lady ndaenda muchipatara muchisvika chinonachi muzukuru nehando dzesagoro wacho ndisvika iriko pakasvika pakataura nyaya dzichishuwaro pachi hamuna kuva ndichitenga ichi zvinhu izvi zvekuti munhu awedzere ropa mumwiri tenga izvinhu zvidhokta ari kuuya manje manje indobva ndati ndakatobvudza manese ndikati zvinoita mari mene ndinonese kunotenga inini handodzi ava iriko anowechi mbuya toti mhai weafa wakandipindura kuti musanotenga ndikati ndakunotenga hanzi munadotowedzera ropa izvozvi mene ndinotenga munhu aitase awedzera ropa nekuti nguva isita takagara tichineseka kuti chi dhokta wacho munhu atone almost a week ari muchipatara munomu achingodzi adawedzera ropa dhokta wacho achinzi haasikwani apa nhasi atonzi ari kuuya chimina ndinotengerwa hanzi zvitase zvidoshandiswa nadhokta mai wacho wakandipindura hanzi musatenge inini ndiripo imi mai wacho wanzofunga kuti zvikanzi musatenge ndibva ndati munhu akarodaiwo ndikasvika pakumubvunza iye muzukuru wacho ndikati mukunzori zvito anani ari kuti tisatenga ndozvatakagarira muchipatara munomwe imi makabviswa kuchechiko iriyo nyaya chekuti chi mumbobatsirwa kuchi kuchipatara kuno mafuti kuchipatara kwacho kuno patora nyaya chi eropa pabviramunzi musatenge saka munowedziwa neropa racho titese akandipindura akati bvunza umwe nesi warapawa ndiwanombodziwa ndibatsira mamwe mazoisa imimi sekuru ende munotese kana mari muna ende munotenge ndiwa ndabvunza nesi wabva toti arikuda kuuya mai matichiro mhanye munotenge ndikamhanyeni ndikati ndikatenga ndobva ndadzoka kuchipatara ndobva ndapinda futi pane imwe nyaya yataurwa nzi awa wakati muzukuru wedu ngaakude munhu
urikuenda mudefensive mode. Exactly. Ini ndandinoda munhu ari kuenda mudefensive. All right. Yeah. Ndinoda munhu anoda kutibatsira kuti tiende mberi. Exactly. Iwe wataura Yesu wakatenga ropa. Thank you. Wakatenga ropa. Asi nyaya zopa iri kutaura kuti munhu ari kuchipatara akazonosaina ndibaba. Kuti wabude ka. Kuti munhu ngaabude. Exactly. Ndiso atitaura kuti what was the reason yekusaina munhu ari kuchipatara kuti kubuda kuchipatara. Ipapo ndipo pandodoya nangana hapo. Yes. Wari muchipatara imomo. Ndakasvika ndichinotaura ne iyo murume wacho wechi wemuzukuru wedu. Takatogara panze sekusangora zvanga tori kufuta. Newamwe wanga uripo nemunenge samapota futa. Wanga uripo. Tichitaura iyo wachiti hanzi patakamboendawo zvakanzi munhu ane chiruda sei chiri kumusveta ropa. Ndo nyaya itawo. Zvakanzi mira pane chiri kumusveta ropa. Wachitotaura iwe wega wachiti kana ropa riri kusvetwa nechimwe chinhu chinozikanwa kuti chii rinowedzera here muchipatara munomu. Iwo ndiwo waitotaura. Iwo ndinototi hariite kuwedzerwa munomu patsvagwa zvimwe zvinhu iwo katoti ngafuti watanga zvakanaka munhu kana asina ropa chipatara chaona kuti munhu ana ropa munhu anowedzerwa chii anowedzerwa. Saka imi mukati chipatara chiri kuwedzerai ropa imi moti kune chiri kumba chiri kusvuta ropa mochimukurisa mari kuwedzerwa ropa kuti shoma racho rasara mari rikwekwekwekwe. Saka mamuri muri kuitei isu hatisi takati ngakudeba iwo ndiwaitopa kutoti muchipatara munomu chakaburitsa munhu baba muchipatara signature iyi kuti wazoisi signature pesa baba ndaenda yakatosvei ndiripo futi izwa akaisa signature ndiye uyo avarapa. Saka imi chigarai pasi mbasha pakazosvika mbasha hadzisabhoyo ndopanongonaka chete pakazogosvika poinde kuti mbasha hadzisadi patakazosvika pekuti takumbomira kugochi mbasha nhasi ipapapo nyaya yakaitika vanhu hawana kuramba kuti hatichagochi mbasha mukavabvunza pane nyaya yakatokuti ngatimire 10 December asvike nenyaya yekuti chii panyaya dziri kutaurikataurikidza isisu takana takamira panapa hatisisu tegapo vamwe vanozotivhiringa kuti chii mimi sei makabva mamhanya kudini kuita zvinhu zvimega ende iwe mupasha chii nyaya iyi tinozoitaura kupi kana kuti tatoparadzana panapa vamwe dori kuti chii 10 December tinenge tiripo topese topedze nyaya saka tatakamira 10 December izvo muzukuru akafa wari kumisa dheti kusvika musi wa 10 December wanga uri kwe ndati pakafa muzukuru paakachemwa muzukuru wari kumisa kuti tichange tiripo musi wa 10 wanga wari kwe paakavigwa parufa paungasipo nekuti wari kuri. Saka sei iwo urufungwa kana wakatadza kuuya parufu wochizondouya kuira tunyaya twekutatakurira mitombo chiri nyaya chakakosha chii kuiga hama yafa nekuuya kotaura nyaya yechitofu kudzimura chitofu mukicheni chitofu ndichikechi vanhu vanonzikana kuti chivamatokudakubatsiri uone orit wanhu iwo wasina kuuya parufu nhasi wari mwe munomu havamone chikonzero chechikuona usaseenzeswe ba musaseenzeswe nevanhu ba wasina hanya nezvomuri kuita unonzwa. You can't be told nemunhu ari kuSouth Africa kuti musagoemba. Saka muri kunditaura nhasi dai vakati musawige unodai ari mumusikana mumochari kusvika musi wa 10 December. Saka sei makawiga wasipo kuiga ndati sei makawiga wasipo isusu takatomhanyisa nyaya dzidzi kuti wakatimhanyisire iyo wasipo takati mutemo hauzodi kuzoti mwana mutemo wakuchikubvumira manje izvozvizvi kuti musagowe bani kuti hawapo asi maka mutemo wakaupwanya iwo kuti uige munhu pasina. Chakakosha chii upenyu hwemunhu nehembe yanopfeka nekugowa kwehembe aiwa ndati chakakosha chii upenyu hwemunhu nehembe yanopfeka upenyu pamberi. Saka chakakosha chii kugowa hembe nekuiga mufi kugowa hembe nekuiga mufi chakakosha chii kuiga mufi ndozvandogeza kutaurira vanhu ava vari kutaurira hawana kukwanisa kuuya kurufu kune chinhu chakakosha 1 2 vanhu ava vasina kuuya vari kutaura kuti usagowe chifti chii mbatya kusvika tauri handiti. Number 3 vari kukupai dheti ravanoda iwo
risiri date rinoenderana nedambudziko ramakatarisana. Uona poine rudo. Zvese izvi zvawapo. Asi wari kukupai madates ekuti muite iwo zvavari kuda. Noti zvamuri kuda izvi zvinoenderana nezvamakatarisana nazvo. Bozwa kuti background ndimire. Apa munhu kugara panze nevana. Uyu munhu anogara panze nevana. Asi umwe munhu arikugara mumba kwake South Africa ari kunishaisa 10 December. Calculate 10 December kubva nhasi kubva pakafa. 10 December it means it's 2 months dzakazara. 2 months and 3 days. Umwe murume nevana vake wakagara panze. And you want this world to think kuti you are so caring. Pane mwana uri kugara panze izvozvo just because mimba muzotora hembe dziri mumba kugona chete wana vari kugara kunze ewerenga constitution yeZimbabwe mwana ane right to shelter ane right to education and saka right now is wakamira baba. You are depriving one of his or her rights. And one of those rights is shelter. Because arugarachi. So I said kuti imimi zvamuri kuita at your level. Itai asi mwana akagara pakadi pakanaka. Saka chiri kutadzisa akaona ndo. Andidwa kuita remote controlled. You can't be remote controlled. Ni vanhu vari kupi what's the background? Because what is it? Pamakapiwa mbese miripiwa mamusipiwa hiyo. Makawatumira wale wana. Makawatumira. So wataona ukwana munhu asingafungi wekuti chino chaitika asiri kuno. Wopiwa musumo werufu ndipineti South Africa. Musumo werufu. Kokutopinda mushoko kotochinja kutoita maranzi. Kutotenga nyama nemabanana nemaapple ekunaka eSouth Africa. Nemutete werufu wabva kuHulevani. Iye munhu iye ndaenda kumuziva. Ndimbotaure naye. Because unokanganisa upenyu hwechi. Yohana. Iye hasi akatitimire. Asi akataura. Izwa ipamwe. This thing is very simple. Mumusha mukuru ndiani? Ai usati walipo ndati ndiani? Naona chokwadi. Baba wangu Alipi wabo. Saka mukariyo kwa mchunza bukeri baba. Iyo kamira inde ngosi ngongota rombo. Ayo. Chikara pasi baba wako ushazotaura bafu. Kayo afikira. Uyaya baba. Baba zvamatoita baba izvi isai yekutongwa newana. Hamugari pasi imi baba, mwana akagara pabhenji. Padare akamirira musha. Mwana anoenda padare kumirira musha, imi muripo. Ndinombokutaurira izvo ndatoona pamuri zvakashata. Zvandotoona zvangu amba ifanira pakagara wana baba chete nana tete. Uyo mamuzire nya. Umuudza mwana kuti agare pabhenji, imi mogara uko. Imurizo. Saka mawingi. Saka kuno ndasi mawingi. Mawiri. Ndichimupindira mubvunzo kuti ndasi kuno mawingi. Saka mavakagarire uko payadaidzirwa nyaya sei musina kufamba kuno. Tanzwa pakutanga panzikana vanhu vairi varuda uye paground apa vadaidzirwa vanobva panguva nemawitness ake pagara padhuze. Saka mwana wenyu wewitness. Aisi anenge asumudza ruoko avo vazwa asumudza ruoko avo. Patikazvitwa imi ndiri baba. Ndoda vanhu vakuru vakuziya nyaya yekutsanya. Uzi mwana uyu kaimi mukataura kuti hembe hadzisogoiwi. Hembe hadzidi hadzigoiwi nyangwe iri wadoko. Imi mukati hembe ngatigoiwi. Imi matotaura. Wanodii? Dzinogoiwa. Saka itikire kakuita kutaura kuti wana wenyu ndiwo haane simba. Nze kwenyu. Makumura hubaba kupa wana. Hubaba haudi kufunda ba, haumbodi education. Kana mai. Hubaba hunoda kubara basi. Ukatobara munhu ndiwo hubaba wacho. Whether uri dofo kana kuti uri engineer kana uri doctor, asi kana watobara munhu chete ndiwe baba wacho.
Nyangwe uri builder kana uchisona bhutsu ukabara dokta iyeyo mwana. Ubaba haugamuchizwa. Ndosaka uchizwa kuchirungu wachiti vanoti angu zvinoreva kuti angu. There's only one father. One way say I'm a step. Angu. As there's only one child. Muzobambo. Tati bambo taakutaurira pano. Chinhu yacho chinotisa mabasa. Izvo mamira panapa. Ndaona kuti musati pane time nechiyamuna. Mwana wayo akasvika pokufa ane 33 years. Musati mawana hama dzake. Mukasvika kwepinda neroora rani. Nhasi unomoya kudare munomoya mumira mutsvaga hama dzake. Iye akambokura kusvika 33 years. Kusvika pokubara vana 5. Ari mupenyu muinaye. Asi makatadza kutsvaga hama dzake. Wachifa manje 2 weeks after he did, mautakoto takutsvaga hama dzake. Hama mupenyu painokosha, especially kuwasikana, ndepekutambira rora rake. Ndopanotsvagwa hama kakanyanya kacho panotambirwa chii? Rora. Because rora rinofanira kutambirwa nevanhu vekwani? Wekwake. Dzinza rekwake ndiro rinotambira rora. Saka zvokuti nhasi muye munomutaura kuti taakutsvaga kuti munhu akambomitisa munhu asingazwi zvakanaka ndiani. Saka munotaura kuti mimi hamuna kumboizwa nezvenyaya yekuti hama yenyu yamitiswa. Hamuna kumbozvizwa? Makangona ine munhu iye anongutaura ndadziita nyaya dzevanhu mukatonda pamuchatomira pasi pemuta. Pane musikana akauya rumbi ndiruru musoro wangu asikatori zvakanaka, asi akataura kuti uyu baba wanhingi uyu akandidhonza akapinza mabhanana apedza akandipa pondo. Uyu baba watemba akanditora tikaenda kudhuze nekutsime akandidhonzera futi musango akandipa kapu yeshuka ndapedza. Hingi akataura kuti mwanga urongani 7. There were 7 asi musoro wakawaiti sei. Saka zvokuti mukitaura kuti munhu asingakanganwi ndiwo wanhu iwo waya. Saka izvozvi alright, saka izvozvo izvo hanza dzenyu ichiri kweni makamugararai pasi achiti chii? Saka ramakazama munhu zvashaka it means kuti makabva makusvika kuti mwana waweni. Saka ramakasvika pakuconclusion kuti mwana wawani waweni. Saka makufanira kumutreata sekuti tavamunoita vana wenyu. Because waweni. And the fact yekuti makabvuma kutambira rora rake, it means kuti makazvigamuchidza imi kuti zvese zvaitika kwauri we are responsible. Saka chinhu chazvayamboitika manje ndeichichi chekuti chigowa hembe. Hamuchadogowa hembe dzake makura makusiya dzirimo. Murikuona panonzi kurasa hembe. Zvamuri kuita izvi isaini yekuti hembe idzodzoka hapana rudzira. Zvamuri kuita izvi isaini yekuti hembe idzodza hapana munhu arudzira. Alright, a funny question or a stupid question. Handanga makabvisa chitofu. Makabvisa chitofu. Muti munoti chitofu unoenda kushoko ichi. Kumbadza. Chiri kuya kumba chitofu. Ndati chitofu chikuya kumba kwani. Yeah, so that is not a question. Chinenge chiri kuya baba.
It's a simple person. That is tough. Chikanogwiwa mangwana. Chikuenda mangwani. Ndozvatotora chiswa esekuru. Pamuri kutora chitofu chenyu sekuru. Nachinda. Panosvika Saturday next week. Munofanira magoro. Panosvika Saturday next week. Musi wa 1. 1 November. Friday. Munofanira magoro. Magoro ebedzuto. Mwavanotumirawo pikicha yechitofu chako makwenu. Namba dzangu mwavadwa namba dzangu chitofu chako makwenyu mwavanotumira chii kuti mambo tadini tapedza. Dzimwe nyaya idzi dzemachira mochidzigarira padare musi wa 10 December. Vamwe wauya kuti machira aya uchipuriswa kwashoisa machira apa then mochi afambira kana achida wakapa aripo wokutaura kuti machira anga ari because richa ndoziva mukadzi akafa tunhu twake twese twangaenda toenda kusha kwake saka zvese nemachira ndezvani saka izvo zviri zvenyu. Imi kana musi kutemba zviro izvi handiti ndimha kuchitsvaga moenda kuchechi kumugodi motsvaga wane mweya wakakura wopisa wanakwanza machira wakadzidzise zvinhu zvani zvavo wopisa zvinhu zvani zvavo sekupa kwakadii Ndipedzise pamuda pemachira. Machira aya akatopiswawo. Akapiswa ndiani? Tati kuti sema mabuda so mabuda kuti akatipisai. Wakapisa. Kana machira akapisa saka dzimwe hembe dzinogoiwa chamisa chii. Iye kuti mwana wenyu akapfeka zvinhu zvokuchaidza. Saka chamisa kuzvimbisa kuti nyaya pakuti chakazomisa ndechekuti wakwasha akawapa mhosva yekuti zvinhu zvenyu mwamuri kufamba mwakawanda nyaya yeumwanga kana kuti shau iri pamwana wemunhu hamugadzirisi muri mwegaba musingazivisi waridzi mwana ndiyo mhosva itakangwapa yona batati zveraitakaenderera mberi batati raiti izvi zvinotaura kuti pane muprofita akazouya aitaura chimera hari zvese maswiti waita izvi muprofita wacho dai mamudaidza auye pana panotsanangurira kuti ripoti zvazvo mushandei wakaramba kutidaidzira muprofita dai murundizwa zvaamai ndati zvamuri kubvunza zvese handi zvenyu zvamuri kubvunza zvese zvemudzimu uri kubuda pachii pamwana handi zvenyu because mudzimu uri kubuda apa hausi wekumusha kwenyu ndewekumusha kwake because mwana haasi wenyu saka mudzimu dai wakabuda mamuda kudi imi because rudzi rwemwana wamuruzivi mamuda kuomberera muchiti chii muchiti ndimwana akutaura nechokwadi kuzi nyaya yekubuda kwechii nyaya yekubuda kwechii kwemudzimu zvaifanira kubatsirai chinhu kubuda kwemudzimu kubuda kwemudzimu maifanira kushandisa kuti ukutaurirei upei gwara rekuti mwana ndewegwara kuzi aifanira kutaura akabudirwa ndopatinotaura kuti dai wakatidaidza imimi chiripo ndechekutika imimi mukaisa condition yekuti waifanira kunge wakatidaidza handiti mukaisa condition yekuti waifanira kunge wakatidaidza handiti iyo icondition yamuri pachii mukwasha handiti but mukwasha manje ari kuti chinhu chiri kubuda pa handi chenyu hachinei neni
asi zvaitika sorisvika kuda ndozvakutaura kuti mese makaita sei makakanganisa kuti imimi makanobatawo tunhu tusikwani tweji mukwasha ndobva anobatawo zvinhu zvidzani zvenyu because papakatopisa machira mukwasha anga asina right yekupisa chii machira iwawo because machira iwawo pamuti ndikutsvaga mhuri yacho handikati mhuri yaifanira kubva yaidentifaiwa ndiyo yaifanira kuzoita ndichikuita nechii nemachira because kana kuti mweya yekumusha kwake machira ndiye kumusha kwani kwake imi mahasi wekwenyu haasi weuku saka ane kwake kwaifanira kuenda chii kwanga kwabva mudzimu uyu ndo kunoenda chii machira because zvanasekuru chamusiri kuona chada ndikubatsirei ndosanotogarai pasi nemurumo munyase kuita zvinhu zviri correct musaitira kuti zvinhu zvehasha kana zviri kufikisana mangwana ichadzoka inini yuzi makadya rora rama endesai rora rama kwamadzana muchaita sei kana mauya munomba tati munomba hamusi pekuti ndahwina ba ndo polisi yangu kana uya munomba hauna kuya kohwina bakana kurusa asi kuzwa munhu arikuta pagere ndahwina handini ini ndoda munhu arikuta munomba abatsirika ndo zvandoda kuti saka ini ndosandikupai guidance yekuti akauya mangwana kumusha kwenyu achiti ndimi akatambira sei pfuma yangu endesai pfuma yangu kuchii kuhama dzangu chadii zvatinoita ndezvekuti ngatimboti dai takamudzwari muenzaniso right ouya wakwasha kuti tauya ungodini nokuti wanenge uziva isusu tauya ungobvisa rora isu taitaura kuti mwana uyu haasi redu andirika ane muridzi wangu iye muridzi iyona paanenge akupiwa mari namukwasha yerora muridzi mari iyoyo haisi yake anozotonga kwatiri pamwana wako uyu anokubatsirei dambudziko ramanaro umwe wenyu watosunga akataura kuti pamari yakabviswa nemukomana uyu takairisivha tiri kutoti taakubatirawo rora redu risina kubviswa namai ndizvataura mukwambo wakatorora imimi hata dzenyu yakamitiswa makatoyarora kati according nezvataura chasara izvi chachikuti mukwasha uyu achinobhadhare chii achinobhadhare ngaabva anodii ngaanobhadhare uyu kuwaridzi wechii zvekuti iwe mukwasha tingademberera nezvimwe zvisati iyi mari yakatoendawo kuichitokanganwa nezvako iwewe nenyaya kuti ndione wana nemukadzi uyu chibatsira naye to identify chii kumushasha kwake chaiko chaiko kwemwana ndokuti nyaya kuite sei iperi because munokwanisa kuitira zvamunoitira naizvo zvekudyara mari asi mune musina kupedza chii mune musina kupedza nyaya mukona zviri kwezotoapa kuti chaakudiwa pachakuda kuti imi muri 2 uyu mukwasha newana nemi wana sekuru imi handisi chinobatana nemutrai kutsvaga kuona kuti munhu mutsva kwake chaiko chaiko ndekupi uyu mukwasha aende kubvisa mutete wake kune wana wake chaiko chaiko because chichaitika kuwana wenyu imimi wazukuru wenyu imimi kune hwani achabudirwa nemusikana achitaura kuti makaiya chii asi akabuda kupi uku akuya kunobuda pamwana ufechi wana wake saka isusu kuti its not necessary now kuti munge muguru asi chiri kudiwa right now kutoti muite sei muchitobatane mese muita zvida kuitwa muri pamwe chete kuti chokwadi chibude pai pachena muita sei open machira aripo nechii zvakaitwa zvine zvakaitwa is now history ngatitange futi panyowani titange kuti chinhu nyaya chaichaiyo haisati yatanga uchandoziva muchatsvagana kutsvagana chaiko muchatsvagana hamusati matsvagana asi muchatsvagana munozwa zvamutsare pamo
Saka mukwasha musamonese mwenye. Iwe mukwasha sana wanatezvara sana sekuze chini. Semwenye. Wanatezvara right yekudi yekutambira mari. Wanayo right yekutambira mari. Nduka kurira chini. Nduka kurira mukadzi. Ende by right pachiwamu chako. Mukadzi wako iwe aifanira akabhadhara mari zvakanaka. Uza hasi wepo. Saka nawo siri wepo wakurira pasi pewabereka unobhadhara pachiwamu zvinonzi chii? Mudzimai wako akabhadhara mari zvakanaka sei? Saka mungona anokona sekuzvizoza kuti by right yes matambira rora because hakuna munhu kwanokwanisa kudii kutambira andi mwana iyeyo ndikuti abva pai abva maoko enyu aenda kwaanoti ndekwani ndikwake atanga upenyu hwake aifanira kudzoka futi uko achibhadhara chii marizo ndochiwani izvozvi chiwani handi $300 kune muchirowana kuti chiwani chaicho chaicho ndicho chiri ichi chatokutaurei ndo chiwani chaicho because muchazoona mangwana chaivo kana ari mai wenyu imimi anokwanisa kuzobuda pamwana uyu achitaura kuti ndoda branded rangu nechifoni yangu nebreak rangu ndeshuka nemaswiti ayamamutambisa nemanjera yahuchikanda utiremu auzidipe ichi ngazviwe zvimamudara kureka mukaona mazuva ano kune vamwe vana varikutadza kugara zvakanaka vasikana nenyaya ichi imarizwa kuti panharo gununo ndakakuchengeta pata vachandiona saka ndochiwana chozvino saka toti imimi endai mopedze chikamu gowa ichi hembe kana hembe dzimaona kuti vanhu vese hamudii hamukudzira kune vana vasikana mai vacho iye izo musikana tora hembe dzimwana wakana mumwese muti hamusudzida wana sisi wacho endai mope chii mai vacho anopfera hembe dzechii asi hazviitwi because akauya anokwanisa kuuya kuti vanhu mandisema sekuru anotora chii kapu preti nesipunu nechii kana chijuzi kana chii ndochiwani chatosea vari kusouth africa vachakufonerawo kuti endesai kusocial welfare ndozvo vachakufonera vachitaura kusouth africa asi handicho chii Singoda kutaura pamusoro pemuroromo unongoti mwana akakurira munjira zvakatondinetsa ndakutora mochari pamutara anonzi nyasha nyazuna kwanasekuru ndo pakatambirwa rora asi takuda kutomutora zvakatonetsa chitupa chake chachakanzi nyasha matawa zvinova zvekuti nyasha matawa zvekuti takazotoshandisa polisi kuti ishanda matawa ndiani sekuru yakaitika ndekuti sekusaramura kuti matawa ndisekuru wakabva amai wangu yakaita ndekuti mwana uyu akaita kuti wakuda birth certificate saka kumashure kwakabva tiine dambudziko rekuti baba vemwana hatisi kumuziva kutsvaka baba vemwana hatisi kumuziva apa birth certificate rechi remwana rawakudiwa saka pakangoronhongwa kutosa mabirth certificate makaramba kuona dambudziko rine mwana uyu ane dambudziko rekuti pakumutora pakazototsvagwa munhu wekwamatawa bhovha washaikwa because imimi mwana uyu anga azoshandisa sinemu yenyu asi ndimaona sekurocho chakaitika ndechekuti sei akanoshandisa sinemu yambuya mbuya mai wake anotora nesinemu yamai wake chakaitika kuti ndechekuti pakutoresa mwana webirth certificate zvakaita inini mudzimai wangu inini haana eje kuti madhireki uku zvazvisingakodzeri kuti anonzi mwana wake nokuti mudzimai wangu anga achimudika zvazvisingakodzeri asi dai kuti mudzimai wangu anga akwegura zvekuti zvaienderana nekuti ndiri kuti nyaya yesenemu
inokwanisa kukomplicata futi mameters. Unaona ndio? Kuti already mubvunzo kana mubvunzo wakuzwa newe. Arikuti sene mhengera. Haistori yebani. Yeyimba. Yenya zvinhu. Inototi nyatawa nyani matawa ndiani ndimai wenyu mimi. Saka sei makanotoresa muzukuru wenyu mimi nesene muyambai wenyu. Atinogamba akaitika unobata panyaya yemareji pakaberekwa mwana mai anga achipo kubva ari musva yaiswera naye apore kumabirth certificate mai wedu wakatibereka ndiye akaenda kumabirth kuda kutoresa mwana ubirth zikazi une chapupu here nezvemwana uyu chienda unotora hanzvadzi yako yekumba kwenyu tikupupurire panapa mwana waapiwe birth inherera matsanangura zvese vanotora hanzvadzi yake Davis Matawa aina kutora Davis Matawa vakurukura zvakakurukura mwana abva anyorerwa birth vaiti akunyora senemu yani yehanzvadzi yako mwana akuchengeta mwana takavataurira nasekuru vanozviziva vanotozviziva chichitsvaka chiendai mutaurira nasekuru taugona mbatya dzeshe. Tabva ipapo mai vedu mupenyu akatouya kunogara pamba nevazukuru mwana wake achirwara ari kwaairapira asi musi wakafa mwana hatina kuaona kuti nyaya isvike kwamutasa ndofunga ndini ndakauya nehanzvadzi yangu fomeni yarapo awanga wati ndida kuisvitsa muchechi asi inyaya yekuti ndakatarisa kuti pakafa muroora takatuma gundu twaindonotaura wakabatwa kora mumba wakada kurohwa zvapera izvozvo wauya kumba nasekuru vakambotaura muripo rikambosunga nchibvunza kuti onai muroora agara muchipatara nguva refu kubva paauna kusvika kugeneral hospital mari yacho inosvikeri svika iyoyo nyarara wangu asiku ndikazotonzwa neumwe zvikati panofa munhu panoita matara dai muri mumwe mangonyarara zvinhu zvite sezvifambi pakasumuka wanasekuru wanasagoro wakura hapana aiterera saka ipapo papedza tapinda mumba takatopiwa musumo zvakanaka kuti akunoviga mwana wedu takaviga mwana wedu todzoka togowa mbatya dzedu saka imi mitete rongedzai zvinhu zvese muyamise mukicheni tikaisa tobva tatotora musumo twanasekuru musumo zvinhu zvichiripo tisati tazvizunza twanasekuru zvinhu zvenyu ndo pakabuda nyaya pabuda nyaya kudai vanasekuru vakabva vangovhusa bvawaenda nyange kunomaira guva remuchimutumbi hatina kukwanisa kunomaira muroora zvinoitwa pachivanhu pedu zvinowana nhasi kana pakasvika hama mumusha kuti toda kuona paakaradzikwa zvingototiremera nokuti isusu muroora vakati kubva pakatanga covid mutemo unoti munhu akabva unorigwa tinobva tatogowa nhumbi watonditendera kuti toroora mwanhu tete mupinde murongedze nemwana zvinhu zvevana tikaita sekudaro saka nguva idzi dzatakapinda mumba tatovapa musumo wekuti nhumbi dzichibhoyiwa ndopaakabva pasumuka maiguru ete maiguru kana dai rimhosva nandichapindawo yechipiri bcause ndaida kubvunza kuti maiguru dakana mukoma nderei pazvinhu zvamaita makadi ungosiura sevanhu vangu vari pamwe chete saka nguva iyoyo vakabva vangoti takuenda muchazotisumudza nemombe pamabhandara papasiri muchatobvisa mari yakawanda zvazvekurwara nasekuru vanhu vairwa komuroora ainamata chechi makati mubatsira dai akatora nguva zhinji ari maprofita achitendera akaisvika pakutoti mubatsire mukanzwa manesi akusvika pakuti chirwere chinorwara mwana uyu imbotsvagai kuchivanhu asi kwese tirongosadza zvinhu zvakanaka here saka vanasekuru vakabva vangosumukanira kuti muchatiteera nemombe mutete wekuripisa mbasa tavapa dzekugowa nhumbi nyambe dzacho dzabva dzangosara dzirimo dzakasara dzichiita nowe saka da kumbira kuti tibatsirwe kuti tichazoita sei kuti tinomaira guva remuroora iyi nyaya yakupiroda tati muchibva pakati wanasekuru munotora mbuya nyata achimberi akachako sekuru James vakashaika kuti chimbotora wani nyatawa aripo nyatawa matawa andisika nemi endai kukicheni ukozwa munoita mbatya dzemufi dzikagara nguva yakareba dzisina especially dzakasungwa here mbatya hadzina takambozi asingambokuona ndizva ihotswa mumusha uyari panze sabu wetimbondera mabota koishe zindi chive mafonera zindi kuti atume munhu ikoko
Musuwisina urugore. Nauchendepadza mundipe date rekuti mugone. Atazwa mama kuitwa. Mandazwa mama kuitwa October. Friday. Friday. November November chichi. November chati matatu. Tusaka mukona izvi. Tine matatu panhasi saka zvinodaro vakwana chidare mari zvinodaro. Kuti za November kuti November wese atiti. Atidatu dzakadaro futi munani. Mari sese. Saka chiwanhu chese chadaro chitwe before chi. Before 31. Saka ndosanga ndipe date before 31. Then ndinoti Zimbabwe anga atunguko sabuvaripo wamaita zvinhu zvinonganitaura kuti zvapedza. Because zvamuita inini maiwani inyaya yavazukuru venyu vana varukabu. Isusu Itai tumwe twese, gadzirai tumwe twese, asi vana vadzoka pai. ngati isusu padate ramurutaura. Padate ramurutaura sezvimati November haiti. Saka ndingangoita convenient ndati 31 October. 31 which is Friday. Ndizvo? Same Friday. 31 Friday. Hadi arikuita kamuswe Friday. Kana paine tumwe twamunozoda kuti batsirane nesasisira. Nongotitaura mambo pane zvakatobatsira. Chatoda kuti paite chiya. Ndinoda kuti zvipere, ndinoda kupera zvipere. Ndinoda kugadziswa ngazvite sei? Ngazvigadzisa. Toda zvinhu zvifambe zvakanaka. Asi toda kusiyira wana maproblems avasinei. Fomeni mabota. Kuda kudzongorora zvacho. Ayo, Kuda kuti inini ndikutenda. Inini ndoda kutenda. Makurukota ese nedare rese rino. Panofa munhu panoitwa nga pane gagawa shuwa kubatawo. Panate zvarata tiri pamwe asi mutocho waitwa nga zvine gagawa. Saka ndikutenda hangu mana tisiri amadini amati ndakudzokoti nichi nemifaro ndichionana nani anatenda. Masvika pamastora muchitotanga apa wamatekera vakati zvaro mapepsi Teachkatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora tete.